Mhuri yeZimbabwe, America inoti yava kumbomira kuita nhaurirano nenyika yeZimbabwe kuti vangabetserana sei kana kukurukurana kutaurirana kuti vangaita sei kubetsera Zimbabwe kuti ikwanise kudzosera kana kubhadhara chikwereti chainacho kunyika yeAmerica. Saka mhuri yeZimbabwe ndokuti wasati wasubscribe achibva wasubscribe wolaika wotina all the bell icon ambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa negurukota rezvemari muzvinafundo Mutuli Ncuve vange vachiita chipatapata gore rapera rose kuedza kuwana rubatsiro urwu kuti vakwanise kugadzirisa upfumi. Vakamirira muzinda weAfrica muZimbabwe Ellen France vazivisa kuti America yambomira kupinda munhaurirano dzekubatsira Zimbabwe nemazano ekuti ingadzosere sei zvikwereti zvainazvo kana kuti High Level Debt Resolution Forum, Arrears and Clients and Debt Resolution Process. Saka sezviri kutaurwa panapa zviri kunzi nyika yeZimbabwe ine chikwereti kunyika nemasangano ekunze chinosvika mabhiriyoni 12 ane zviuru namazana manomwe kana kuti 12.7 billion US dollars, uye chikwereti munyika chinosvika mabhiriyoni 5 ekuAmerica kana kuti 5 billion. French vati Zimbabwe yavimbisa kuita sarudzo dzakachena senzira yekuti ibatsire kubhadhara zvikwereti asi zvakakona ngangamurapo achida. Vatiwo kuti nhaurirano dzekuti Zimbabwe yobatsirwa sei dzibudirire inofanirawo kuremekedza kodzero dzevanhu. Saka mhuri yeZimbabwe ndozvatiri kuona kuti nyika yeAmerica iri kuti yanga yakavimbiswa negavhmendi yeZimbabwe kuti vachaita mafresh free and elections mugore ra2023, asi nenoda kuti havangana kukwanisa kumita mastandards emaelections uye nekuita zvido zvevanhu. America yabva yambomira zvanzi aiwa takumbomira mubetsera nyika yeZimbabwe kuti tingaibetsera sei kuti irikavhe zvikwereti zvainazvo kune dzimwe nyika uye nechikwereti chainacho chinosvika 5 billion kunyika yeAmerica. Saka chimbotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Fukidzai mupinda comment section medu muchitaura maviews enyu nemaonero enyu. Haiwa muchilike muchisubscribe manotina on the bell icon. Ramwe jana maupdates anokupai pano paZim News Live.